Manhoko mabuja tauya kwamuri nhau dzanyasika muzuva rochigumino nanatu mwedzi uno wayeka kunguru tikutandira tiri kumatarodzi mhosva Jameson Timba newabiache manomwe wese waribe kupuwa bhero. Mutongi ari kureketa kuti ndachengeta mutongo wangu chazokupai heno pandinokupaipo. Zvinoita kuhwadza. Wari kuringa wati peno mutongo uchazouya musi wechina, asi chinonyanya kuhwadza kutoti bhero mutongo rinofanira kubva gara ratopuwa munhu chipolipocho chaipo makuno paribe kunonokera kuno apa watonongewa. Chatondofadza kutoti mutongi munamato mutevedzi abva andoti mugwichwa ane makore 18 ngaabuditsiwe mujere kureketa kuno, abva atoende kumba. Asi kufunga kuti zvatora mwedzi wese kudari waribe kuzviona kuti munomupwera mabuja pakaita kunyangara. Tikundofara kuti abuditsiwa. Mike Chimaombe vabodzibona Moses Mpofu wanyimiwa bhero kudarodzi mhosva kwawangu aenda mutongi marehwa nazvo. Pakaita kunyangara. Rekai tione inonzi taitongora ichi kwai kujacho chikwambo kamuka jacho chikwambo mangwana chinofuma chaakudaropa unotolipa chete. Kuno ndozvaakuita izvezvi. Rekai tirambe tichizviona kuti zvinoperera papi nekuti zvikaramba zvakadari tatomirira kutodai wari vamwe watobuditsa futi pokare zvimwe zvinhu zvawaireketa pokare naiye iyeye maisaniyu kuno heno kuti wachazviita chere kana kuti wahwadziwa fani nojereri. Tanyara fani kuno mumwe muZimbabwe anonzi Boniface Banks ari kunzi agobudika achitopaomba kuti jere remuSouth Africa rakanaka fani risvino dai ndatogara hangu muno. Imi pakaita kunyangara. Apa ari kunzi ndiye mumwe wanhu wakabatiwa wachiita zvokupamba wanhu wachibva waendesa kuti waone kupuwa mari, kidnapping pachirungu. Kunorekai tizvione ipapa kuti zvichapera sei. Tinenge tichindokunyepai. Uko muSouth Africa maopokare Rutendo Matinyarare ariwo ZANU-PF abatiwa nomhosva yekuramba kutetekera zvakareketiwa nodare rodzimhosva. Kuno abva apuwa mutongo uribe wokuti areke achikuenda kujere, apotsana nokuenda kujere, asi mhosva atopuwa. Tikufara kuti apuwa mhosva. Rekai tione kuti zvichaita kuti abenuke kumusha chere kana kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Tinoramba takaringa tichinokunyepai. Tichibenuka mudare rekuno pokare kuno mumwe murume ana makore 35 35 pachirungu apuwa makore 75 pachirungu okugara mujere nekuti ari kunzi akabhinya wanhu ka14 akada kumbobhinya kairi akapinda akaba ka13 akapinda pokare aribe kupuwa mvumo kabodzi. Tikuramba tichitenda izvi wanoita mutsepwede yakadari ngavasungiwe watsitsiriwe chaizvo nomutemo. Ndozvinofanira kuramba zvichiitika izvi. Ipapa dai watoita kunhadzirisa chaiko kuitira kuti makore anoteera aya patinenge takuteera mari dzedu dzirimo muwanhu wawa wari kuita izvozvo kumora nyika zvizvi tinoramba tichindohwina basi. Wamunangarwa nyasi wagobuditsa tsamba yawakanyorera kuhurumende yawaBiden wachinyorera iye Joe Biden wekuAmerica. Wagoreketa kuti zvakaitiwa paupenyu hwaTrump zvokuda kuwapfuudza zviya kwai zvisvinoba. Yei pakaita kunyangara. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei izvozvi. Vhidhiyo yatagokunyepa inozuro yakabudika muChina achisungirira wanhu watema kwai zvakaitika pamugodhi unonzi mugodhi woMakanga kubhindura. Idi ona yawe zvinohwadza izvi. Chinonyanya kuhwadza ipapa kutoona kutoti wabiache watema wanenge wakandomira kuudyura kunge humbudzi kuri kuringa bere richinyopora kamwe kambudzi. Zvinoita kuhwadza. Wamwe wacho wari ndio wari kutokuza kuti dai watodai unobva waona kuti zvakaita kunyanya kunyangaritsa izvi. Asi tiri kutenda kuti zvinenge zvichabatiwa zvichichimbidza kunadzirisiwa. Hurumende yagobuda iri kureketa kutoti
izvezvi taakuringira kuti hwendo huno gore riri kuuyari tinenge tichikohwa. Kwai kukohwa chibahwe, koroni, mapfunde, rukweza zvese takamirira kuti tikohwe matani anosvika mamiliyoni 3 chaiwo. Hehe, rekai tizvione kuti zvinoitika chere kana kuti panenge paripi. Ticharamba hedu takaringa ipapo. Pokare wokuratidza pachena kuti wakuru wehurumendeo waribe kana chibodzi chavari kuita kuvhunduka kana kuita hanya zvakareketiwa nomuferefete mukuru otita general pachirungu. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara. Kusangana kwagoita iwo wamunangarwa nomakurukota awo wese paribe kana chibodzi chawareketa chinozvo chekuita nezvakaburika kunyaya yaiye muferefete mukuru wenyika otita general pachirungu. Zvitoreketa pachena kutoti wari kuziva kuti aiyo injedwi tikabatiwa ndisu tatobatiwa ipapa kuno tichada kureketei isi tabatiwa tino manja azere dowi. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Mapurisa okwedu aramba achiomberehwa manja nevanhu nyasi nokuti aburika ari kureketayo kutoti wakabatana no kuMozambiki, wakaenda kuMozambiki ko tina ng'ombe dzinosvika 34 dzange dzabatiwa kunzvimbo dzange dzabiwa kunzvimbo yeChipinge. Tikuti makorokoto izvozvi wazhinji vamwe wagotoseka hawo wachiti iyeyo kuChipinge yuyu mapurisa agobata ng'ombe dzidzi. Vanhu vakange vakutovhiringidziwa nadzo ng'ombedzo kusvikira wadzibenhutsa wega. Kwakundodaidziwa mapurisa kuti ewo svikai mutore vanhu vaana mbavhawa. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Wanotengesera mugwagwa muguta reHarare wagoreketayo kutoti tiri kushaba zvese zvakareketika nehurumende ichireketa kuti ida kutidzinga kubva munzvimbo dzatotengesera kuti tiende kotengesa tiri nzvimbo dziri kure kure kusingasvike vanhu. Ipapo wagotoreketa kuti nyange usadhaki wakauya kana wakasauya tiri kundoiramba basi tiri kutoenda kumusika kwedu kwatinotengesera mazuva ese. Pakaita kunyangara ipapa. Rekai tione peno ndo pachaita kuti chibvondoke. Heno ngaticharamba takaringa kuti zvinonge zvipera sei. Tsaona yagoitika kuGweri uno zuro. Kwai yakatogwara shawana kamu ikakuwadza gumi nowasere. Tikuti wakapfawo dai mweya yawo yaramba yakazorora murugare chaimo. Zvirambe zvakanaka. Kambani yokuimba iri kureketa kuti ida kugotengesa zvikamu 40 kubva muzana 40% pachirungu kuti waboye mari inoita mamiliyoni 150 $150 million pachirungu kuti wakone kuita zvokutenga zvinhu zvakanaka zvavari kuda kutisenzesa. Ipapa ticharamba takamira. Kwai mugodhi wauri kuda kuti watengese mugodhi woshamva gold pachirungu. Rekai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinenge zvichienda nekupi. Pokare kuti mupanani makambaniwo wanenge wachipuwa tinenge tichikunyepa iye kuti zvakamira zvakaita sei. Wamuturi nxube kwai wachagoda kuti wature gwaro rinoringa nozvinhu zvekutekaidziwa kwemari pakati mid-term budget pachirungu. Rekai tione kuti zvichatekaira sei kuti wachaitura rini zvati zvanyatsozikanaba zvakareketeka basi. Wari kureketa makwai wagoti kwai zuva ro25 mwedzi uno ndipo wari kuda kuti waite zvokuita mureketo wawoyu. Rekai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinenge zviitika chere pokare kuti zvinoitika nenzira yakaita sei. Tikaringa dziri kuitika kuKenya pasi rese riri rakaita kuringa dziso paKenya idi. Kenya izvezvi zvanyasi kwai kuno mumwe asungiwa anonzi Collins Kalusha. Kwai ndiye agoti inini ndakauraya wadzimai vanosvika 42 kubvira gore ra2022. Ndiye munhu ari kunzi agopfudza kuuraya wadzimai wese wakabatiwa wari mumasaki waye. Idi yawo dai wapindira izvi zvinoba izvi. Apa nyasi wochidiki wokuKenya wanga wari kuita kutenderedzerana iwo kauchika nokachidzaka tear gas pachirungu. Pakaita kunyangara wakakwirwa nemapurisa
iwo wobva wakuwawo, wakakuyiwa wokuwawo, mapurisa achiridza mabara orabha izvi unoita kuona kuti iriyo #Ruto must go iri kuramba ichitosimba ipapa, kutosimba kusvinu chaiko. Tikai tirambe takazviringa hedu. Apawo pokare kwaita kakundengendeka kanyika kukinyako zvokuti vanhu vari kuti zvanga zviribe kumboitika ndozvaakiitika wendo huno kwaiwa Ruto wagoibopa nokumuhwe. Tikai tirambe takazviringa kuti zvinoitika chere kana kuti zvinoperera papi. Izvezvi kureketa kuno Ruto akaisiwa pakona chaipo zvokutoti ari kundoti iyi ndo nyahwa yakatokwe chaiyo gore rino aribe ambozvifungira kuti zvichaita kudandi. Wamwe ndo wagoreketa kuti kwai wafana wokukinya wagoenda wachida kuvhima kasindi watobata iri nzou chaiyo ndozvaakiitika. Tikai tirambe takazviringa kuti zvinongoperera inogwachere nzouyo kana kuti icharamba yakamira. Ticharamba tichikunyepai zvinenge zvichiitika ikweyo. Nyika yoZambia yamukirira nyasi kundonyepiwa kuti uyu anga ari ndiye mukuru wokuisana nouori kuZambia. KuZambia Anti-Corruption Commission asiya basa. Kwaiye anonzi Tom Shamakamba asiya basa. Paribe kureketiwa kuti chii chaitika kuti asiye. Kwazondonyepiwa vanhu nomutungamiri wenyika kuti uya achazvidaba zvokusenza achirwisana nouori. Pano nyaya apa. KuSouth Africa vari kunadzirira ipapa kunyepiwa nomutungamiri wenyika kuti nyika yakamira sei wachivhura dare reparamende. Masoja mapurisa wese guta reCape Town vari kuita kuramba wakaita kuita kusimba chaiko wachiita zvokuparakitiza zviya kuti wazoite zvinhu zvacho musi wacho wazvinofanira kuitiwa. Paul Kagame kureketa kuno gonza kwai akahwina nozvikamu 20 kuno 15 99.15% pachirungu. Rekai tirambe takanyarara ipapa asi pasvinu apawo nyasi kwaburika kuti America yagofonera Joao Lourenço kuAngola, mutungamiri wenyika ikweyo ari ndiye sachigaro Sadaki wachinyepa nonyaya yezviri kuitika kuDRC. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei pokare kuti mbani anenge achiita kuti zviite zvakadini. Iwo waAmericawo wari kunenedzehwa kaano azhinji kuti ndo wari kukonzeresa muDRC imo. Bhora rokuFrance French Football Federation kwai wagoti wakuendesa Argentina Football Federation kudaro dhumhosva nonyaya yokuita zverusarura ganda. Chikarabha chokuArgentina chakaita kunyanyitsa idi. Unobva waita kuona kuti zvisvinuba izvi nokuti zvino zvimbotekaira sei. Asi rekai tirambe takaringa kuti ichapera yakaita sei. Mukugumisira anga akamira achirairidza chikwata choBritain choEngland chocho kwai ati ndichazvidaba ndakutosiya nokuti ndakatadza kuhwina mukombe. Dzimwe nyika dai kuri kwedu anomirira kudzingiwa ega. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kuti wachachihwina paribe ari kuziva. Rekai tirambe takaringa hedu. Tiri ipapo mabuja rekai tichigumire pano ndini wenyu mhandu weyo nhau.